Kuliyendi, nyoka yemabhunu aingofamba namudzingwa kugara nekugara. Handi uri kundinzwa here? Aingofamba namudzingwa. Nyoka yemabhunu haazi munhu, is not a strange person to Saruwaka. Handiti uri kupanzwisisa. Imimi you can't compare munhu akaita saSaruwaka nemunhu akaita saGambakwe. Gambakwe akatanga kutinetsa uyu nyoka yemabhunu asati atombosungwa. Munhu uya wekutoti Gambakwe nyoka yemabhunu aitogara akatozviziva kuti is a threat that guy. Iye Gambakwe wacho anozviziva, anotozviziva yeGambakwe. Patori nemamwe maclashes akatomboitika behind. That's why tisingauye panapa kuzotaura zvinhu zvakawanda. Saka vanhu vanotsigira Gambakwe ngavaende kunomubvunza kana achitaura chokwadi. Endi ndakatombotaurira vanhu ini ndikati munhu wenyu uyu anonyepa. Sei vachiteera munhu anonyepa? Izvozvizvi akavanyebera kusvikira pakuti havagone kana kunzwisisa chero ukavaudza chinhu kana kuvaudza zvakaita munhu. Even ukauya nemareferences ekuti munhu uyu akaita this akaita that zvavanoziva, they keep fighting for him. Chii ichocho? Yeah? Kuzungaira here kana kuti vanhu vanenge vachitoshanda naye Gambakwe? Kuzungaira here kana kuti vanhu vanenge vachishanda naGambakwe? Vanhu kana muchishanda naGambakwe makagadzira chiorganization chenyu muchifunga kuti makangwara, maifunga kuti charamba takanyarara nditi, kana kuti munogona kutinyaradza achikunyeberai kuzvita mastermind anogona kurova maskiri. Ndakataura ndikati iyi yatiri kutamba iyi inonzi chesi. Handitika igroup chesi yatiri kutamba iyi zvekuti imimi tambai dzenyu ikoko, isusu tichitamba dzedu. Mawedzi waya andiri kutaura iwaya makatomboataurwa naComrade Saruwaka, but vakakutaurirai nenzira yakachenjera. Manje inini ndiri munhu anongotaura zvinhu zviri direct. Imimi tambai dzenyu ikoko, isusu tichitamba dzedu. Chero dai mukati maita fundraising yakadii, chero mukadai mukazoita sei, hatimbofa takabudikira pane vanhu tichivataurira kuti no, vanhu ava nekuti just because ndo vazoreisa mari yakawanda tinosenza nawo. No, never, that will never happen. Isusu hatiiti revolution yezvamunofungidzira imimi. Revolution yedu isusu haisi revolution yemari. Mazvinzwa? Tiri kuziva zvinhu zvatiri kuita isusu. We are all trained about what we are doing. Hatina kupusa. Mazvinzwa? Inini chaiye pakati pevanhu vari kutaura sina basa vachindibhasha panapa, hapana kana vanhu vanotombondiziva kuti ndakabva nekupi, ndiri ani. Handitika munongoya muchingodaira zvinhu sina basa rese. Hamutombozive kutoti sei inini ndichitsigira nyoka yemabhunu, simba rangu rinobva papi, chido changu chinobva papi, effort yangu iri kubva nekupi yekutsigira nyoka yemabhunu. Hamuna zvamunotomboziva. Chenyu kungoya panapa muchingopengereka muchitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Handi muri kupaona? Saka zvese zvamuri kuita nezvamuri kufurirana muchitaurirana izvozvo hazvimbofa zvakachinja chimiro cherevolution. Muri kutotibatsira kutobuilda revolution yedu just because the more imimi muchitaura nonsense dzenyu idzodzo tinenge tichingoya tichingodzi-expose pane vanhu vachibva vangoziva ngoti no, imimi what are you up to? Handiti mazviona? Inini handina zvandinotaura, but kana vanhu vakada kutamba chimwe chigemu chakachenjera ndipo pandinongoya nichingokuexpose ichete. If you still remember the time yandakatanga kupinda panapa paKuliyendi TV, ndakakuudzawo Kuliyendi kuti inini basa rangu nderekuexpose. Kana zvichinge zvaakunetsa kana zvaakuda kurema paya ndinongoya panapa nongokutaurirai vanhu ndichingoisa munhu panzvimbo yake kuti uyu nzvimbo yake ndeiyi, uyu panzvimbo pake ndeapa, uyu panzvimbo pake ndeapa. Mobva maziva vanhu mosarudza mega imimi vana veZimbabwe kuti ndezvipi zvamungagone kuteera. Handitika? Ende nanhasi that is the only game I play here. Kana ndikauya panapa handidi kana kutombonzwa munhu anoda kundituma kana kuda kunditi hanzi dai waita izvi, dai wazoenda uku, dai wazodai. Handina kutumwa nemunhu kana kudaidzwa kuya panapa kuzotaura panapa. Handitika? Saka zvese zvamuri kuita izvo hazvishande.
zvamuri kutaura hazvishande. Mari yamuri kupiwa kana Gambakwe achikwanisa kuti anombokupawo kalamsamu kezvaari kuwana kwaari kutumwa uku, idyai mari dzenyu mega ikoko. Hatimbofa takatombokukumbirai kuti tinoda mari idzodzo. Isa hatite zvemari izvo, hatisi kutomboita zvemari izvozvo. Kana parevolution hatite zvemari, mari dzedu tinozvisenzera. Kana tichitambudzika takagara tiri kutambudzika kane kuda kwenyaya yaMunangagwa yapurezidendi wenyu, handiti? Saka tinongotambudzika kana tikafamba netsoka nyange tikapfeka zvigamba. Asi parevolution apo haiwa hatidi kunyeberai. Ipapo toda kutokutaurirai kuti chinhu chiri spiritual zvekutoti isusu hatigone kana kutombotambira mari. Takatosungwa maoko edu, our hands are tired kuti tireceive mari inongobva from none sources. Hatizvigone izvozvo. Hatikwanise kutombotambira mari inobva from unknown sources. We don't do that in a revolution. And isusu takatrenwa zvekuti hatidye mari yatisina kusenza. Mazvinzwa? And isusu takatrenwa zvekuti hatitye chinonzi nzara. Ndoda kuti ndikuudzei manje kuti muri kudhila nevanhu vakaita sei kuitira kuti mangwana musazorasika. Hatina kufanana, ladies and gentlemen. Handiti mapaona? Isusu hatina kutrenwa zvekutya nzara. Isusu hatina kana kutombotrenwa zvekuti isusu tinogwadama mumwe murume. Izvozvo ndo zvatakatorambidwa. Mazvona? And the other thing chatisina isusu is fear. Hatitye. Ndo zvatakatoita zvacho manje. Handi mazvona manje? Ndo zvatitori izvozvo. Hamumbofa makatichinja chero dai mukaita sei. Even mukataura nyaya dzakaita sei, mukauya muchitaura zvinhu zvekuda kuti pamwe otherwise tichinje language yerevolution, munonyeba, munototiwedzera. Regedzai ndikutaurire chokwadi. Munototiwedzera chaizvo kuti tiwedzere language yerevolution zvekutoti tinotozoita we can do worse than what we are doing now. Hatisati tatombotanga. We are coming with a lot murevolution iyoyi. Amunangagwa vazorore. You still remember my first audios angu iwewe Kuliant handikanganwe zvandakambotaura. Ndaigara ndakataura ndichiti inini I'm not going to let them rest. Kana vachiramba vachita zvinhu zvavo izvozvo, and never, handisi kuzoita izvozvo. Regedza ndidzokorodze kuvanhu vaGambakwe munyatsorwadziwa nekuti ndinomusimudza nenzeve sezvinoita Kuliant ndichimuroera pasi. Manje ndinomusimudza nemuswe Gambakwe wenyu. Ndomusimudza nemuswe ndichimuroera pasi kuti pa! Handiti mazvinzwa? Nekuti ndinenge ndichimudza chokwadi kuti you are an imposter. Une hutsinye stereki. Nyoka yemabhunu paakasungwa, dai Gambakwe wenyu uyu anga ari munhu ane hunhu nerudo chairwo angadai akakurumidza kumhanya kutsvaga kuti vanhu vanotambira padhuze nanyoka yemabhunu ndianani. Handiti? Haana kutsvaga, akaenda kuno akatenga akutoziva kutoti nyoka yemabhunu abatwa. Zvekutoti tese takatomboita madoubts kuti azviwana kupi. Gambakwe after that aziva kuti nyoka yemabhunu abatwa. Gambakwe akanga atotsvaga maloya kudhara asati atombotsvaga hama dzanyoka yemabhunu kana kuziva kuti who can be responsible for the whole thing. Haana kana kutombozvitsvaga. Iye akatotanga kutopinda muaction yakutotanga kutogadzira maloya anova maloya akazotanga kuzonetsa panguva yekuzoti revolution yagadzira lawsuit yayo manje kuti vanhu vakwanise kudi kumirira nyoka yemabhunu vari pamwe chete vakatungamirirwa neloya vari kusvika vari kuzoona kutoti kutori nemamwe maloya. And zvakatozopa pressure kuti paregedze kuita traffic yemaloya kuti vana comrade Sarwaka vakwanise kucomplya just for a moment vachiitira kuti koti yekutanga igone kuitwa, but zvakanga zvichiitwa nekuda kwekuti akanga achifoswa. Hati mazvinzwa? Akafoswa nesituation. Vanhu vakafoswa nesituation kuti vakwanise kusiya zvinhu zvakanga zvichiitwa naGambakwe zvezvezvo pamakotsi ekutanga zvese zvaakanga achiita zvezvezvo nemaloya ake nechichi apindira nekumadhvinzi nekuita sei. Ati muri kupaona? That's why makaona comrade Sarwaka wakaadresa vachiti isusu Gambakwe takati no, okay, iye ngaachibata
kune rimwe saidhi raakapiwa rezvezvinyaya zvaana masofa nechichi izvo, asi kune dzimwe nyaya dzese idzi aiwa tinozvipedza tega, tozvimirira tega, ngaarege dzake kuva waridhi nazvo. Handi mazviona manje vakatanga kuda kuita zvimafundraising nekuda kuandamaina fundraising yakanga ichiitwa naComrade Saruwaka neRevolution. Handi mazvinzwa. The reason why ana Gambakwe vakanga vakuda kuicreata zvemafundraising vaida kuandamaina operation yakanga ichiitwa nana Saruwaka nemi vana veZimbabwe. Ndauda kukutaurirai manje. Tine zvakawanda zvatinogona kutaura, zvamunongonzwa Comrade Saruwaka vachitaura kuti tine zvinhu zvakawanda zvatinoziva zvatisingagone kungosheya nekutaura, because zvimwe zvacho zvinototora nguva ende hazvina basa, hazvinei kuti vanhu vakawanda vazive zvinhu zvakadaro. Handiti muri kupona. Plus hazvisiri izvo zvatinenge tichiona sekuti information yekuti tinogona kuisensa chiti tine zvatiri kubuilda seRevolution, kunze kwekutombowana time yekuti tibatanidze vana veZimbabwe vachiita chinhu chavo, nekuti tinenge takuona kunge taakudhiregwa tichidzoserwa mashure nevanhu vanenge vachiita zvinhu zvavanenge vachiita. Saka isu hatidi kuti kana vakaita any move yavanenge vaita isusu toita basa rekuteedzera, kana kuti ivo no they beat drums and we dance. No, we don't do that. Izvozvo ndo zvinhu zvatakangwarira manje, but musafungidzire kuti hatisi kuziva zvinhu zviri kuitika. We know everything. Gambakwe is an imposter. Ndinodzokorodza futi, handi mazvinzwa. Ngazvikurwadzei, but munofanira kutoabsorb, because hapana mutombofa makandivhara muromo wekuti ndikudze kuti chimunhu chenyu icho is an imposter, vanhu vaGambakwe. Handi mazvinzwa. Munhu wenyu is an imposter. Aida kutraya kuda kugrebha nyaya yenyoka yemabhunu, ndosaka aidhila nevanhu vake vakanga vamutuma kuti akurumidza kugadzira maloya zviite sei. Zvova zvangoita kunge sekuti maloya abhitwa, Interpol yapindira chichi nyoka yemabhunu obva atoendeswa kuZimbabwe, ndobva zvaramba. That's because nyoka yemabhunu akanga asingafambi ega. Kupusa kwavo vaifungidzira kuti nyoka yemabhunu paaripo paya anofamba nevanhu vakapusa. Vanofunga kuti Revolution yaka-architectwa nevanhu vasina musoro, vasina kuenda kuchikoro. Saka nyaya dzamunenge muchisimbisana uko kuma-backgrounds kwenyu uko, munofanira kutanga masimbisana, munyatsokufunga zvakanaka, kumotanga manyatsozvitarisa mimi kuti munyatsoziva kuti intelligence yamuri kudhila nayo muchiti muri kuioposa mimi, are you able to fight ningirikini intelligence yamuri kufaitana nayo, kana kuti muri kuedza muruda kutraya kuda kutora chance, muda kutraya kunonzi kudi kuedza laki. Musafungidzire kuti zvinhu zviri kuitwa panapa pazvinhu zvekutamba nazvo, endi hakuna munhu ari kuzomboita back off pane zvinhu zvese zvamuri pamaforces ese amuri kuisa muchifungidzira kuti pamwe tiri magwara kusvika ipapapo. Hatisi type iyoyo. Zatombotifungidzira zvenyu kutoti isusu we are ready to face anyone. Hatisi kutombotya. Izvozvo ndo zvinhu zvatakagara tatozvidzidzira izvozvo tisati tatombouya kana kubudikira pana pasocial media. Tiri vanhu vakatoibva kudhara zvekutoti hapana zvatisikatombozive, and hapana, we are not doing what we don't know. Kana muri kuita zvinhu zvekutamba imimi. Saka toda kuti ndikutaurire kuti sit down, mazvinzwa. Vanhu vaGambakwe naGambakwe wenyu, sit down all of you. Garai pasi and shut up. Munyarare. As long as inini ndaka-expose munhu wenyu kuti is an imposter, ndakatopedza kutotaura ipapapa. Ratova basa revana veZimbabwe rekuti vatarise kuti okay, zvino munhu zvakanzi is an imposter, ndepapi pacho paari imposter vachangozvionera vega kutoti no, munhu uyu apa neapa neapa neapa, munhu uyu akabhenda, uyu haasi straight. Handi mazviona chete izvozvo. Hatisi kuita zvinhu zvekuda kuita zvekutamba tichiita zvechibhururuka nachisahwira panapa kuti uyu ndisekuru wangu, uyu ndimukoma wangu, kana kuti mukwasha wangu panapa. Hatiite idzodzo. MuRevolution umu hatina kupinda nemafamilies, hatina kupinda nevakadzi vedu nevana isi. Hatisi kuita zvaana Kule nana Muzaya panapa. Isusu panapa tiri kuita zvechikomrade. Hati mazvinzwa.
saka kubatana kwatakaita hatina kubatanidzwa nezvemafamilies panapa tine zvakatotibatanidza, tine mweya wakatibatanidza unotitungamirira isusu, mazvinzwa. Saka itai zvinhu zvamuri kuita ikoko, kana mine mari dzenyu dzamuri kudyiswa idyai mega, isusu ndakuudzai kudhara kuti isusu hatitezve kudya mari dzedu. Mari dzatinodya isusu imari dzatinoshanda. Kana tichifa nenzara takatotrenwa kutoti titofa nenzara yacho iyo, ndo chinhu chatakatotrenwa kusurvivha machiri, nzara nepoverty. And so far izvozvi tichiri kutofambisa revolution, hatisi kutombotarisira kuti tive nenguva yekuzorora kana nguva yekuti tinombofara. Titori munguva yekutoti isusu toda kuti titopinda mustruggle iyoyi, tiri mukati menzara nepoverty. Iyo nzara nepoverty iyoyi is going to make us strong, hati mazvinzwa. Saka inini I can say even more pane zvandiri kutotaura zvese, handina kana basa nazvo. Ende kana ndichitotaura ndinenge nditori nehasha, chero ndikataura zvangu ndakadzikama ndakade ndinenge nditori nehasha. Revolution inondipa kutsamwa zvimwe singatomboiti, zvokuti dzatsai ndichizopedzisira ndakutopererwa nemazwi kutoshaya kutombotadza kutotaura, nekuti ndinenge ndakatotsamwa ipapapa zvokuti muri kutamba musati matanga. Itai zvinhu zvenyu ikoko isusu tichiita zvedu, asi mukangoya chete muchida kuti disturba chete, ndo pamunozotiziva kuti tisu anani.